guys, inzwaika inini kana ndine mudzimai wangu kana musikana wangu tikatenderana tikabvumirana kuti zvone ite hako zvekuzora mafuta ekutsvuka kana kuti mafuta ekusviba ameno pane chakaipa here nekuti tinenge tatenderana tinoti tichinzwanana murudo rwedu pane chakaipa hai nyaya iri kundinakidza right. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuruka kuti please subscribe to this channel kuti whenever patino upload a video unenge uchinge uchionawo zvine zvichiitika. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever patinotangoisa video perinobva ratoti nguru kuti zvinhu zviyana sekuru saint zvatanga anditi right. Inzwaika ndabva ndasanganawo namhofu vachipopota vachidya marasha mudzimai ari padhuze vanga vachibvunza kuti infact nyaya yandoda kutaura vanga vachitaurawo pamusoro inonzi mambo chicken here chichichi ameno vanga vachitiwo mambo chicken ameno zvavakataura zvisingaite pamusoro pemudzimai wavo right. Pane chinhu chandafarira ndechekuti mhofu vanomira nemudzimai wavo right. Murume wamadam Bosika anonzi ngoni munetsiwa saka ura kuti madam Bosika vanonzi futi mai munetsiwa anditi uya wamunotaira chikocho ndimai munetsiwa. So vamunetsiwa anonyanyozika nonzi mhofu mwera mhofu saka mhofu uyu is a celebrity futi vanowanzoacta vese mukavatsvaga ndo mhofu vanoacta naye. So mhofu ava vanga vachitaura vachiti zoni siyanai nemudzimai wangu siyanai namada zvine basa rei zvekuti anozora mafuta ekutsuka saka zvine basa rei kureva kuti mhofuka havana problem nazvo. Saka inini newe muzukuruka ngatifanire kusaita problem nazvo. Mafungiro angu ameno mafungiro enyu mune muchindiudza kumacomments right. Inini mafungiro angu ndekuti kana murume nemukadzi vachinge vachitenderana hapana chakaipa number 1. Number 2, mhofu vasvika pavanotaura kuti zvoni kochirungu because madam Bosi vanomfuta havagone kutaura chirungu ameno zvikanzi amuizerota naMessi havatogone chirungu but vane bhegi rakawanda. So chirungu chine basa rei nekuita mari. Ndikaona uzoicho kuti chirungu hachina basa nekuita nekuita mari because tinavo vanhu vakawanda vanozivikanwa vandori nebhegi vazukuru but vasingagone kutaura chirungu right. So mhofu chatafarira ndechekuti vanorwira mudzimai wavo. So varume ngatizamewo kurwirawo madzimai edu kwetongorega mukadzi vanhu vachingotaura zvavanoda iwewo uchingoita seusipo unoitawo stand up for your wife womurwirawo womuprotector anditi noti kuti zvoni zvataurwa nevanhu kuti mukadzi wako ehure mukadzi wako anozodai iwo ototi nazvo hazvingoteererwe zvimwe zvinhu zvese haipapo mhofu ndoda wangovabhiga muzukuru wangu mhofu mhofela anonzi ngoni munetsiwa haiwa wagona unogona plus ndanga ndichifarira zvangu tumakisikisi tumatsvotsvoto wanga wachinatsoita tokuti kana uchibhoekana unotobhoekana ndezvekwako izvi hatifanoteswa kurarama upenyu hwedu nekuti vanhu vati zvanotaurwa nevanhu zvine basa rei handiti vazukuru kana nemowazukuru kumba ikokuka musakanganisane nemhuri dzenyu musakanganisane nevarume nevakadzi nekuti vanhu vanoti kudii. Some of the things you just need to ignore and move on with your lives anditi. So ndo chandangondiuye nacho chamhofu namadam Bosi kuti aiwa vanhu vanodanana vanhu vanonzwanana uye mhofu havana basa nazvo. Anga achitotaura kutoti iwewo futi vanhu vanototi unovhura makumbo hanzi unovhura makumbo. So zvokuvhura kwako makumbo ukafunga kuti uchataura zvinhu zvinorwadza madam Bosi uchitaura zvokuvhura makumbo you will be wasting your time because mhofuka he was even making fun of it. Noti ungoti kanyaya kadikidiki matosimudzana kanyaya kadikidiki kasina basa rese matosimudzana nekuti mumasocial media munotendera zvakawanda ende pane zvimwe zvinhu zvamunenge muchiita zvisingafarirwe nevanhu. Haufanira kungotasira udiwa nevanhu vakawanda zvavafanire nisekuru wenyu varipo vamwe vanhu vanenge vachitodhiniwa kutoti dzimfesi dzaofa anditi. Asi ndine ndichingofara nekuti varipo futi vanenge vachitoti aiwa sekuru vedu ndo zvakanyanyokosha kuti varipo vanokutsigira. So zvevanhu vanenge vasina basa newe siyana nazvo muzukuru tiite move on nelife yedu handiti muzukuru. Thanks very much kune vakasubscribe. Thanks very much kune vari kukomenta. Uye titaurira nekucomment box uku vazukuru ndinopindura ende tinonakidzwa. Chekai kumacomments kwedu kunonakidza zvingaita vazukuru handiti.
vakasubscribe, thanks very much. Vanoramba vachiona, thank you very much. Tinoramba tichitsigira because this is our family channel. This is not my channel, but this is our channel. Sekuru nevazukuru. I think we have to rebrand the name this channel. Really a family name and it toto uncle said dimune mchazo suggest chazoita video yacho na kuti muipe ma suggestion ekuti tipati chi uncle said Steven nevazukuru ere kana kuti nekuti ndepedu tese vazukuru. Thank you very much vazukuru. Tinoramba chingokuigirai nyaya dzakasiyana siyana. Moswera zvakanaka.